Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka. Kuri seiko kwamungava muri kumativi mana enyika, tadzoka zvakare nemamwe messages kune vaya avo vanenge vachida kutesta application yedu. Feel free to come to my inbox, then I can add you to the list of testers. Mune mchikwanisa kuzoinstalla the application directly kubva kuPlay Store. Riketsaiti vatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 48 years ekuberekwa. Ininiwo ndinogara kuno kwaSeke uye zvekare zita rangu muchangonditi Amai Rudo. Ndiri munhu anonamata uye zvekare nditori nesowe rangu iro randinaro. Ndine chigadheni changu uye zvekare vanhu vazhinji avo vanouya kwandiri ndinotovabatsira, but vanhu vanouya kwandiri ndichivabatsira uye zvekare ndichivapa minamato, but kana kwava usiku ndinoshanduka kuita chimwe chinhu chekuti kana kuri kunzi mukasangana neni live and direct mukoma munonditiza imi kana kuri usiku. Kunze kuchingosviba chete, ganda rangu rinotanga kufunuka, kukwakwanuka, ndobva ndachizotanga kuchinja, ndinoshanduka ndoita kitsi, asi ndinenge ndiri kitsi uye zvekare ndinenge ndiri munhu zvekare. Saka paya zuva kana rodoka ndo pandinotanga kunzwa kuvaviwa. Ndinovaviwa zvekuti ndinotanga kukwenya, asi kukwenya kwese uku kwandinenge ndichiita, vanhu vanenge vari padhuze neni havatozvioni kuti ndinenge ndichikwenya. Saka kukwenya ikoko kwandinenge ndichiita, ndinenge ndichitobvisa ganda rangu. Izvi zvinofanira kuti zvinge zvichiitika each and every day, zvisinei kuti ndinenge ndiri kuchechi kana kuti ndinenge ndiri pamba, ndinenge ndiri parufu, ndinenge ndashanya ndaenda kupi. Zuva rikangodoka chete ndinotanga kuzvikwenya ndichikwakwanura ganda rekumeso. Saka iniwo ndakatemererwa nyora dzehuroi nagogo vangu. Gogo vangu ava ivo vainge vachigara kuChinoi. Gogo vangu vakatoita zvekutodzingwa muvillage umo mavainge vachigara, ndokubva vachizoenda vakatanga kugara kuChinoi. Saka taiti kana kuri kunzi inenge iri holiday taibva tachizoenda kumba kwagogo. Saka gogo vangu vaindifarira zvekuti ndakazoti ndati yarukei ndikabva ndachizotanga kugara nagogo vangu, even though dzimwe hanzvadzi dzangu nevanin'ina vainge vagere zvavo muHarare nevabereki. Saka ipapo ndiine 19 years gogo vangu vakazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Saka nerimwe zuva ndakangodaidzwa nevamwe pamunini avo vatainge tichigara navo, vakabva vauya vakabva vanditi vainge vachida kuti ndige ndichienda kunotaura nagogo nekuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Ndakabva ndachizopinda muya mainge makarara gogo ndichiona kuti chimiro chainge chiripo chainge chisisina kana tarisiro, asi gogo vangu vainge vachifa vachimuka. Saka gogo vakazondiudza vasati vafa kuti vainge vakadya mushonga uyu wekuti unofa uchimuka. Iniwo mukoma mushonga iwoyo vakandipa, vakabva vanditi kwemazuva 2 avo patainge tiri parufu rwavo ndaifanira kuti ndige ndichizobika porridge. Porridge iri mukoma Nashi ndaingonzvenga ndoenda ndobva ndanoribikira musango. Mushure mekunge gogo vashaika, ina handina kuudza vanhu, ndakangoenda kukicheni mukoma ndikabva ndatora maplates ndikaita sekunge ndainge ndichida kumasuka. Saka ndakabva ndachizotora poto ndokubva ndangoti nzve, ndikabva ndaenda musango ndikabva ndanoiviga poto iyoyo. Saka ndaipota ndichienda ndichinobika porridge. Saka ndaiti paya pandinenge ndichibika porridge riya musango ndobva ndamwaya mushonga ndobva ndadya porridge iroro. Saka ndakapiwa mushonga wekuti kana kunyange zvikanzi ndikafa ndinomuka, as long as ndisati ndawana munhu wandinokwanisa kugamuchidza uroi uhwu, nekuti ndinofanira kuti ndige ndichigamuchidza
uroyi uhu kuvazukuru vangu kana kuti vana vangu, especially vana vevanasikana. Asi dambudziko riripo mukoma nderekuti vana vangu vose vanonamata zvisingaiti. Vamwe ndo vanoenda kumasowe, vamwe ndo vanoenda kumachechi iwawawa awo amunoti kunoitwa zvezviprofita, vaya vanopfeka masutu. Saka kunyangwe ndikada kuvagamuchidza uroyi uhu, nekuti pakati pevana vangu ndine umwe uyo wandainge ndakasarudza kuti ndiye wandinoda kuti ndinge ndichizogamuchidza uroyi hwacho. But dambudziko riripo nderekuti kunyangwe ndikazama kuti ndinge ndichivagamuchidza uroyi, handisi kukwanisa kuti ndinge ndichisvika kwavari usiku paya kana ndikada kuvashanyira kudzimba dzavo uko kwavanogara. Mukomana vana vangu vose ndichangoti vanogara muno muHarare, asi kana ndikabuda kuri usiku paya, kunyangwe ndikabhururuka zvinengei, ndinongoita usiku hwose ndichingobhururuka ndiri mukati menyoka yangu, kana kuti ndiine kitsi dzangu ndakagadha imwe kiti tichifamba. Tinofamba kusvika taneta, asi hatikwanisi kuti tinge tichisvika pamba panenge pachigara vana vangu, nekuda kwekuti minamato yavo ndo inovachengetedza. Saka iyo inovachengetedza zvekuti kwavanenge vachigara handikwanisi kuti ndinge ndichisvikako. Ndinoita sekunge munhu afamba kubva muHarare kana kunosvika kuBulawayo, asi ndisingakwanisi kuona kuti vanogara kupi vana vangu. Asi vana ava vanotogara padhuze neni, handikwanisi chete kuti ndinge ndichivawana kana huri usiku. So kuzosvika ndazowana uyo wandinokwanisa kugamuchidza uroyi uhu, ndokuti ndinge ndichikwanisa kuzozorora murugare. Uye zvekare ndakanzi kana kuri kunzi ndikazoshayisisa ndinofanira kuti ndinge ndichizokusiyira mutorwa. Saka pari zvino pane umwe mukadzi uyo wandinowirirana naye, ndewechidiki zvake. Ndanga ndichifungidzira kuti ndiye wandichazopa kitsi idzi dzandakasiyirwa nagogo vangu. Dambudziko riripo mukoma nderekuti ndinge ndichikwanisa kuzomupa uroyi uhu hwandakasiyirwa nagogo vangu, ndinofanira kuti ndinge ndichizochekeresa vana vangu vaviri, ndokuti uroyi uhu hunge huchizobuda muropa, huchibuda mudzinza rekwedu, huchipinda mudzinza rekwake mukadzi uyu. Zvisinei nekuti iye achazopawo hama dzekwaamai kana kuti hama dzekwababa vake. Chakangokosha ndechekuti dzinenge dziri hama dzake. Saka ndonyaya iripo. Handizivi kuti ndoenderera mberi here, ndochekeresa vana vangu vaviri here, nekuti inini mukuroya kwangu kwose uko kwandaita kubva ipapo ndichidzidziswa kuroya nagogo vangu ndiine 19 years. Mukomanashe ndainge ndichingouraya vatorwa. Ndaiti pose apo pandinenge ndanzi ndinge ndichiisa mwana wangu pachijana, ndaitsvaka dzimwe nzira dzekuti ndinge ndichizourayisa mutorwa. Handisati ndakamboisa hama yangu pachijana kana kuti vana vangu pachijana kana kuti hama dzemurume wangu. Ndainge ndakavachengetedza chaizvo, asi ndaipota ndichichekeresa vatorwa. Zvino apa pandakaenda ndichinokumbirira ndikaudzwa kuti apa hapabudiki, kana kuri kunzi ndinenge ndichida kupa uroyi uhu kuno umwe munhu asiri wedzinza, ndinofanira kutoti ndinge ndichitouraya vana vangu vaviri, ndokuti uroyi uhu hunge huchizokwanisa kugamuchirwa noumwe munhu anenge asiri wedzinza rekwangu. Mukadzi uyu wandiri kuda kupa uroyi hwacho ihwohwo, mukomanache ndichangoti iyewo ane imba kudema uko. Saka usiku paya ndinotomushanyira iye zvake pakunamata, even though ari munhu anonamata, but ndinotopota ndichitomushanyira. Kudema uko ndiko kwatinopota tichiita mameetings edu. Mukoma tinongopinda musango. Saka musango imomo mune rimwe guva ririmo. Guva iri rainge riri reumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge achigara muchitungwiza, asi ainge ari muroyi. Akatombotonga dunhu rose rechitungwiza. Mukadzi iyeye ainge ari muchewa achibva kuMalawi. Saka akachizovigwa musango rekudema, nekuti ndo zvaakati ainge achida kuti zvinge zvichiitika. Saka isu sevaroyi vemuchitungwiza tinotoziva pane guva rake, tinoendako ikoko kudema tobva tachizoita mameeting edu, apo patinenge
tichironga kuti gore rino tinenge tichida kuti tinge tichiisa vanhu vangani pachijana, uye zvekare ndevape vanenge vachiita sekunge vari kubudirira muupenyu, avo vatinenge tichida kuti tinge tichizoparadzira dzimba dzavo, tinge tichizovaparadzira mamarriages avo, zvekare nekungovengwa, kungoti unongoroya munhu kuti ange achizongova munhu anenge achivengwa nenyika yose. Saka mameetings edu ndo kwatinomaitira ikoko. Iniwo ndakapiwa kitsi dzangu idzo dzandinadzo. Kitsi idzi mukoma ndinotodziona sekunge idzo kitsi idzi vana vangu. Saka pavana avo vandinavo, then nekitsi idzi ndingati ndine vana vanokwana ivo kuita 23 ndichiverenga nekitsi dzandakasirwa nagogo vangu. Saka gogo vangu apo pavainge pava kushayika vakandipa mushonga iwoyo wekuti kana ndikafa ndinobva ndamuka same time. Gogo vangu mukoma vakatambudza vanhu, saka ndakatozviona kuti mushonga iwoyo wakanaka kana kuri kunzi unenge uine vavengi avo vanouya vobva vakuroya kuti unge uchizofa. Even though ndiri muroyi ndinokwanisa kutoroyewawo nevamwe vanhu. Saka gogo vangu ivo mushure mekunge vashayika takazoenda kumakuva tichinovamutsa, asi panyama yavo gogo hatina kutora nyama, takangokadabura nzara dzavo dzekutsoka uku dzose dziri 10 tikadzibika tikadzidya, nekuda kwekuti gogo ivo vainge vari muroyi mukuru. Ndakabva ndachizouya kuHarare. Pandakauya kuHarare mukoma ndainge ndatova muroyi, uye zvekare ndakabva ndachizoroorwa. Murume wangu ndakauraya ini, ndichangoti murume wangu akafa pandainge ndichiri kuma 30 something years, ndipo pakashayika murume wangu nekuda kwekuti tainge tava neimba yedu. Ndikabva ndati ini zvekuzoti ndinoswera ndichinetsana nehama dzemurume mushure mekunge murume ashayika kana kuti azotora umwe mukadzi, because murume wangu iye kunyange ndainge ndakamudyisa but muvanhukadzi ainge asingabviri, achiita sekunge ainge aine shavi. Ndikamuisira muchetura mune zvekudya zvake zvandakamupa ndokubva achizofa. Nyaya yacho hakuna kana kwayakaenda, nekuti ndakabatsirwa neumwe mupurisa zvekare neumwe mukadzi. Ndijaji mukadzi iyeye ndiye akamiramira kuti nyaya iyi isambosvika kana kupi, nekuda kwekuti iyewo muroyi akatemererwawo nyora dzeuroyi. Ndokusaka ndisina kumbogara ndakasungwa, kunyange nyaya yacho yakambonetsa, vamwe vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichisungwa because zvakanobatwa kumadokta kuti murume ndainge ndamuisira muchetura, even though ndainge ndichiramba zvangu kuti handina chandainge ndichiziva, asi chokwadi chakangobuda hacho pachena. Asi ndakabatsirwa nemupurisa mukadzi iyewo akatemererwawo nyora dzeuroyi. Ndivo vanhu vakandibatsira ivavo. Nyaya yacho haina kana kwayakamboenda. Saka chandiunza pano mukoma, even though ndiine zvivi zvakawandisa, but tose tiri kurarama nevose vakararama, tose tine zvivi, ende kunyange mukandiudza kuti gehena ririko, ko iwe uri kundiudza kuti gehena ririko, uchaziva sei kuti rako denga ririko? Ndipo paya pekuti uchingonofa wobva watoudzwa kuti uri kuenda kugehena, nekuti hanzi kunyange ukatsamwira munhu kuridza tsamwa unotoenda kugehena. Saka zvinoreva kuti hakuna mutsvene achaenda kudenga, tose tichanobvira nemoto tichitsva tiri kugehena. Saka vedu ndisiyei zvangu neuroyi hwangu hwandakapiwa nagogo vangu ndikahugamuchira, ndohupenyu hwandakasarudza. Zvino iniwo nguva yangu yava kuda kukwana yekuti ndinge ndichifamba-famba, nekuti ndakaudzwa kuti pandinenge ndava ne54 ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichizotanga kugadzirira kuti ndinge ndichienda kunyika dzimu. Saka makore acho asara ava mashoma. Ndinofanira kuti ndinge ndichipa either vana vangu vasikana, pakati pevana vangu vasikana kitsi idzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka uyo wandinopa kitsi idzi, kana kuti vana vevana vangu vasikana, vazukuru vangu, pane wandinofanira kuti ndinge ndichipa uroyi uhu. So ndonyaya yandiunza pano. Ndoda kuti muri yeZimbabwe munge muchingondipawo miono yenyu kuti ndingazvifambisa sei. Iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna gogo avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo gogo ava mucomment section. Akomana pandakati ndichiteerera voice note ravo, sometimes unogumisidzira wava kutotya because apa kwainge kuri usiku ndichiteerera voice note ravo ivo vachiti muroi. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi uroyi hwangu ndoita sei nahwo, ndohupa aniko uroyi hwangu uhwu? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndina makore 26 years ekuberekwa. Mukoma ndakatanga kuita zvekurarana nevanhurume apo pandainge ndichiri ne16. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndine varume vakati wandei avo vandasangana navo pabonde. Asi chiri kundinetsa ndechekuti of course ndiri munhu ane musikanzwa, chirwere handina, but varume vose vandarara navo pasina kushandisirana dziviriro vose mukoma nashi vakapera kufa. Handizivi kuti chii chinomboitika kwandiri. Iniwo ndava pastage yekuti ndava kuda kuti ndinge ndichiroorwa, but ndingaroorwa sei? Nekuti murume wose uyo wandinenge ndarara naye, mukoma kana ndichiti kurara nemurume pasina kushandisirana dziviriro, I mean like only once, kungorara nemurume only once pasina kushandisirana dziviriro, murume iyeye after 1 kana kuti 2 kana kuti 3 months anobva atoshayika. Varume ava vamwe vacho ndo vanofane accident, asi chinonyanya kuvauraya vanongotanga kungonzwa mudumbu munhu obva atofa. So handizivi kuti ndine munhu akandigadzira here kana kuti pavarume vose avo vamwe vandakamborara navo kumashure uko kuti pane umwe akandisarukawo here, nekuti ndine umwe murume uyo wandainge ndichimbodanana naye. Murume uyu ainge aine mari dzake, asi pakunorara uko kwatainge tichiita, murume uyu ainge aine zvimwe zvaaitanga andizora pasikarudzi yangu. Sezvo ndainge ndichiriwo mwana mudiki kuma 16 years, ndaisambomubvunza kuti izvo zvaainge achindizora pasikarudzi yangu zvainge zvimbori zvii. Ini mukoma ndaingomusiya achiita zvaanenge achida kuita. Dzimwe nguva aitoti kana achida kurara neni kwenguva yakareba aitanga andizora mukati chaimo, mukati mesikarudzi yangu. Ainyika zvigunwe zvake mune chimwe chibhodhoro chainge chiine mafuta ainge ari ered. Chibhodhoro ichi chaiva nemafuta uye zvekare mafuta awa ainge aine zvimidzi mukati. Onyika chigunwe chake obva atanga kundiita iya yavanoti finger F achindiita kudaro. Saka ndaisamubvunza hangu zvakawanda, ndaingoramba ndakanyarara. Takazongorambana nemurume iyeye, but aiva nemari dzake nemhuri yake vakazobuda muZimbabwe vakaenda kumhiri kwemakungwa. Ndikazongosara ndichingodanana nedzimwe mbinga, but handina kuzombokwanisa kudanana nembinga yakafanana nembinga iyoyo mukoma aitoti ainge achida kundiroora. So fast forward ndakazoti ndava kutanga kufambidzana nevamwe varume, ndikatanga kuona kuti murume wose uyo wandinenge ndarara naye pasina kushandisirana dziviriro anobva afa. Ndine varume vakawandisa mukoma nashi vandarara navo. Pari zvino ndiri muno munyika yavatorwa, ndigere muno muJoburg kuJamestown. Ndiri kutsvakawo munhu anondibatsira. MaSouth African awa varume vandinodanana navo ndichitaura nemi kudai, mukoma nashi mwedzi yadarika iyo ndino umwe mupurisa uyo wandainge ndichifambidzana naye muSouth African mushure mekunge andimanikidza kuita bonde pasina kushandisirana dziviriro. Even though ndainge ndichiramba achiti anoda kundimitisa, mukoma akazondikurira simba akandibata akaita bonde neni pasina kushandisirana dziviriro. Akangotanga kungorwara achiti mudumbu wangu, musana, musoro ndokubva atoshayika. Zvekare neumwe uyo wandainge ndichigara naye ndakamuudza kuti tinokwanisa kugara tose asi handidi kuti tinge tichirara tose pasina kushandisirana dziviriro. Iye mukoma akanditaimira ndakarara, akauya pamusoro pangu akatanga kuita bonde neni pasina kushandisirana dziviriro. Akafa zvekare murume
iyeye. Saka ndava kudawo mwana. Zvino mwana wacho angaitika sei? Varume vose avo vandinenge ndarara navo pasina kushandisirana dziviriro, varume vacho vanobva vachizoshayika zvekuti achikonopinda mandiri hakusi kunzi anoramba achiita bonde neni, anopera simba zvekuti sikarudzi yake inogomisidzira isisina kana simba. Handisati ndakambodiridzirwa nemunhurume kunze kwembinga iyo yandakarara nayo yaipota ichindizora mishonga kusikarudzi kwangu. Ndiye ega murume akandidiridzira mukati iyeye. Kana mukaposta mundizivisa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Hanzi ndiri muJamestown, vari kutsvakawo vanhu vanobatsira muJamestown.